ukarota munhu akafa kazhinji kachona unogona kurota uchifara naye uchigara naye muchihagana. It's not good. Kazhinji ini ndinorota vanhu vakafa handiti asi anenge ari matare ivo vakamira kana kuti vane chinhambwe chavo ini ndiri kuchinhambwe changu handiti kuratidza kuti tasiyana handingamazvinzwisa. Then pane anotorota vanhu vakafa every day achitogara navo achitofara navo achitoseka navo handiti muri kutorarama nyusi. And that's not okay. That's not okay. Kunoramba si uchivaona andika pepa tinobva kumakuva pepa tinofuratira sandizve kuratidza kuti hava kusara kauko isi takuenda kakumberi neupenyu ndizvozvo mweya ungaizorori handiti vanowanzorota vanhu vakafa zviri zvemudzimu munhu wekuti arwara kuti ari padambudziko handiti ona kana ndimai vake vakashayika kana ndibaba vake anongoaona vataura anogona kungosekerera anotozoti mangwana anofuma achifamba. Idzi yakati idzi dzine chivanhu handiti tingati ndezvechivanhu isusu kana tiri matinomati majuju decks handiti. And then tine a tarot deck. This one, these are the cards. That's my tarot handiti akangofana neakata. Why? Because paakata ejuju deck ma-readings atinge tichita kuverenga handiti even these cards anoitwa nonzi ma-readings handitika. Saka zvaari matarot cards aya ane zvaanobudisa but kazhinji kachona zvinonoti siyanei nejuju deck. Why? Because juju deck inonyanyobata zvechivanhu handiti. Then these ones anonyanyobata tingati zviri zvinhu zvakada kunoita physical zviri physical like zviri most connected to us like zvikangofana nekuti uri kugara uchifunga handiti kufunga kwako kwauri kuita kuri kukutadza kuti ushandi handiti regedza kufunga haizi mhepo mukunzwisa ndozvanonyanya kubudiswa nemakadzi handiti. Saka again pamakadzi aya achinobvunzirwa kuti chinomabvunzirwa kuti tichita ma-readings to me ari connected kune vazungu kana kuti vemumvura vari pandiri kana tisingade kuvadedza asi tichida kukuitira dare tinoshandisa makadzi aya handiti. Anonotibuditsirawo zvekare zviri kuitika muupenyu hwemunhu nezviri kumunetsa zvaafambira handiti uye kuti ozvifambisa sei handiti. Saka ma-reading anotangira pa1 card 2 cards 3 cards 4 cards and all zvinonyanyofara kushandisa idzi 4 card reading. Why? Because it is so understanding andika munoona. So kana munhu auya matare sezvanambotaura kuti kana dziri akati tinokupawo tubate maoko handiti makadzi zvekare tinokupawo mabata like this handiti wokumbirira zvauri kuda handiti nezvausiri kuda nezvauda kuziva unochindipa kwemashafila ndega after ndamabata after wamabata handishafulini yo shafile pauri kumabata it's like panguva iyoyo nokutsvanya mudarika tiri kuti zviri pauri kumabata kuti zviri pauri zviri kukunesa zviende pamakadzi handiti. Then kana takumashafela toda kuti zvoni asangana abudise chokwadi handiti. So kuno mashafela kwatinomaita zvinosiyana manje kuti ndoda kufambisa because there are so many ways to do makazi. Ndoona kuti ndiri pakati pekumashafela ndokunongoudzwa kunzi rabuda iro shandise rondo rine dare rake kana tiri padenga kana tiri pasi handiti ndochitora ndochirisa ndoti ndo past life handiti. Panobuda present life panobuda future life then advice youpenyu hwake. Saka tinochitora let's say this second like this is a night of souls handika kana mukatarisa so muri kuona kuti pane a horse handiti mukatarisa zvekare munoona kuti pane ma-trees handiti tikuona kuti pane ma-clouds kune sky handiti ine ma-clouds handiti hosi tikuona kuti tiri kumhanya but takatarisa pasi
handiti muri kuona munhu yakabata sword aroradza kuti ari kuenda kuona handiti zvikoripo ipapo zvine zvazvinotobudza handiti saka nemunhu wachinoona ndinenge ndichitira dare rake tobva ndachinomududzira inenge iri past life yake anobva abvuma kuti paupenyu hwangu hwekare zvishuwa zvinhu zvaiitika handiti tonobatira papresent tonomwarira kuti kumberi kwake zvakare kunei handiti and then as you do my one card reading anoinobudisa like let's say munhu uda kubvunzira zvoni ndichaitawo mari here ndichatozopfumawo here ni handiti zvinooneka nemakadzi kana asiri unobva watomudza kuti sizvisiyana nazvo apa pamatere pako hazvisi kuoneka hatizonyanya kumuti siyana nazvo tomuti pamatere pako apa hazvisi kuoneka kazhinji zvawanzooneka kuti zvoni uchaitawo mari izera rako handiti tiri kuona wazoita millionaire not the tarot cards kana chimatarisa anoita like a prophecy to a being handiti patinokuitira a reading anotibudisira chokwadi chezvikuitika pauri handiti kana abudisa chokwadi chezvikuitika pauri handiti zvakuda kugadziriswa handiti so tingati inonzi FAA kana kuti consultation handiti ndinonyanya kuti one these readings for you to know what exactly is happening in your life. Are you answered? Yes, I am. Yes. And then there are some other things that you know it out, but zvisina zvekuti singazvitsananguri kana kuti singazvikanda chazozvitsanangura. Then we've got this one, the hidden truth oracle. As we are seeing, rakati on the hidden truth. Zvinhu zvakavanzika. Saka kazhinji this hidden truth oracle deck inonyanyobudisa ma-emotions kana kuti ma-feelings handiti ari kuitwa nasomeone towards us handiti ngatiti mune murume wenyu mumba murume wenyu akangonyarara anotibudisira zvaari kufunga vazvinzwisisa mune munhu wamuri kufambidzana naye muda kuti anokuda here zvemashuwa anotibuditsira handiti ngatiti muna sisi vamusingachataure navo handiti hamuzoti chii chakaitika vakangonyara pamwe akaudza makuru anotiudza zvikari ndamabata futi same process like then wotora womashafula ndizvozvo and then I do the same like this. But then there's this wisdom of the hidden realms, and it's rinorishandisa andipe munhu handiti ini kana ndakarinyanyorichasa rinonyanyobata zvine chekuita nechikaranga kana kuti nemadzinza nemamisha handiti why because rinotibuditsira a wisdom of the hidden realms. Azvinzwisisa. Saka kazhinji kachona katiti munhu ane njuzi iri pari kana kuti zisekuru iri pari rine zvariri kuda rine zvariri kukomblena handiti rinotipa an early to what they must do about it. Kwaye kozi kune mumwe munhu azwa nekutsanangura kunzi tenga machira tenga nzvimbo bika doro hatizoti ada kubikira nedoro racho handiti ada kuti anga ambonzwisa zviri murealms of the spirit handiti rinotibuditsira kuti sei vakarega noita patiri vanodei watinomaita ndezvokuti I play them in my own way like ndinotamba nawo ndikamwara takanoti kurei so ndinosvika pandinenge ndanosvika tichikonekta nemaspace onozoita pandopa nechokwadi chemunhu handiti lese ndabudisa rakanzi the high load of the gratuity service like this ndikamuri kuona andikamuri kuona kuti pane munhu akagarawo kumashure kwake kune light uri kungoona kupenya kwazviri kuita handiti rakanyorwa kunzi selfishness humility conscious action handikamuri kuzviona zvimwe zvina zvatobudiswa pachena handiti but imi mamusi kuzoti
zviri kurevei pa ndizvo tinochitanga manje kumufanango handizvi kuti mweya uri kunze uri paari kuda kuti how do you connect to me to you not as me munhu anenge auya achida kubatsira since anamabata there's no connection between me and you ndomubvunza zita chete zita rake sinemu yake nemutuku handizvi ndamubvunza izvozvo ndinochizvireverera apa handiti kuti kana uri mudzimu wechi handiti toda kuti aizoti mudzimu wechirungu kana kuti mudzimu wechikadzi zvinobva zvangobuda kuti senkadhi randakabata ndewechirungu handiti wakamira sei mudzimu takuchizvona yeah doesn't why do they like kuti paizvi? Why? Because zvinotaurwa munhu achiudzwa zviri zvemweya hazvisi zvese zvaanobelieve. Why? Because munhu akabva nhasi panapo anoenda pamwe unobvunza aiwa kuri pana mbuya apana mudzimu wasekuru zvinzizvo at least kana zvanombodawo is tangible zvinobatika. Are these locally available? Or you wakabuda munyika kwano matora somewhere? They are not local available. Kumawana kwatikamaita makadzi aya tikaudzwa nevemumvura kuti vane zvavaishandisa because anobuda pandiri he was a fortune teller practicing magics again. Handiti saka paita zvefortune teller wake paakadzoka kandi paakarekanita pandiri akaone zvipo zvake behind kuti ndizvo zvange kubatsira vanhu. Iyoyo njuziwo ndoyakanyanyopusha vasinzwisa ndoyakanyanyopusha njuziwo. Why? Because yeda kunoratidzira mabasa ayo zvairi nezvainokwanisa kuita. Magics. You do magic? I do magic. Magics atinoita akasiyana siyana zvinoenderana nemasituations. I can't really disclose how you do that. Okay, why not? I have fun. Okay, all right, I understand. All right. I can heal you at the same time doing magic. Understand? Mm-hmm. Do you understand? Mm-hmm. So the part of magic and if I really want to because I feel like in kind of fakeness. What magic have you done? Kudzura. But munhu achizohiliwa here kana achizosara asina kuningirira zvichizodzoka anohilo saka isi magic ka magic anohilo inoda kubvunza imi kuti pakanzi pane nyanga apa pane nyanga ira apa handiti tese takapatisa pasika yabva kupi nyanga iyi yabvepi? You can plant it ka munhu akaisa ndakakaisa nemagic izvozvo akanozva nengu achitaura iye akuibviso nemagic handiti but pano patikatongogara para pekuti tiri kupfuura napo kutesa pozongoonekwa kunzi pane nyanga yabva kupi ndizvozvo. Alright. Dr. Ambent. There are these magical unicorns cards. Karikari angabazo tukati vane madhunda vane nyanga isabekata. Aitaura. Ngamwezera. Achiprofita. Because zvanga zviri zviyero. Saka nanhasi tinoiti midzimu. Kuno kuAfrica taizviona taizviziva but hatina kudhiga nezvazvo. Handiti? And then to the European countries, kukanyanya kubva vemumvura vatiri connected to vanozvikoshesa vanoita zvespirituality. So ana anobudisa a message from the spirits. Understand? Pari kunzi zvonini nevashaka vemusha menyu dai
rova makuva anotibuditsira zvinjisa chibika ido anotibuditsira handiti chiitai zvakati anotibuditsira as well as uri pamaini ine maini yako handiti ende urida kuchera panogona kuchimbomira chera nguva yakati chizodai handiti tikangoti emessage yezvatiri kuita mukurarama zvese kana wakonzauta inobuditsa azvinzazisa yes ndozvaana inobuditsa anobatwa nechero auya kana kuti ndiwe futi wega unomabata umashaka tinomabata why because ari two havabvumi nawo kuti abatwe munhu handiti okay and then we've got this Christ hope takuisa zviri palight but havafaniri kuti tiende palight ndosikaona taisa paspitio because tikaenda palight harizonyatsokudisa tinonzoti tichifanya nemacandles okay handiti so this one ndiwe wauya wagara handiti uda kuzoti ndakaroiwa nani ndakaroiwa sei ndinozvitsvaga pandozviona handiti then iwe uchida kuzvionawo tinokuita kuti uzviona fair tinokuita kuti sei uzviona but pane nhau yavanoemphasize ndechakra aichakra tofanira kutanga tadhila nayo taivhura why because vamwe vazhinji vanodona azvinzwisa trying to see anokudonhera pamberi because anenge abatwa nechidzungu chacho pakavharwa paipai okay anova blank handiti so after sangane ma-issues and cases yayo wakati emphasis chakra yemunhu ngaitengaita sei yavhura handiti ska anototanga kutoonawo munhu kuti ndibaba vangu avaenda unogara pang'anga avo mai vari kundiitei you understand ndozvavari sure ndozvavari adapabata upenyu adapabata it's a first for me it's a first for you handiti inino zvekare ndinoona zvichitsanangura handiti vena anenge achida kuonawo tiromuitiro kuti aite sei aona panofanira kunge pane darkness tokuti tizviona light no but anytime as long as it's dark parinenge riri tinoona. You don't charge it, you don't do what? We charge, of course. Why? Because there's so it's expensive for someone to come and consult a crystal ball. Exactly. It's expensive. It's expensive. We are looking at more than $200. No. Then it does it give solution as well. Right? Canatadai, Dawana Dini, and the Pukit. Maona kapa mapedza kuona anditi tinobvunzira manje kuvakuru andike chamanga muchide mukuona yes takuchibvunzira kuti dare rake rakati rakamira sei okay torigadzirisa sei tofanisa sei anditi panenge pakushanda manje simba ravo zvanambotaura zvese kuzi unenge wakaroiwa vazhinji havabhilieve kuti vakaroiwa vanenge vachingoti kuoma kwezvinhu zvicherwa kurima kuchera handiti mabohos mvura inevaridzi haizi yenyu kurima chaiko ivhu revaridzi kuchera handiti saka muchiona zvinzi upfumi unobva muvhu izvozvo handiti saka zvinhu zvizhinji zvine chekuita nevhu isusu tiri ivhu handiti saka izvo hazvinei nekuti une mudzimu hauna uda kurapwa uda chivanhu hausi kuchida handiti
unofanira kutongoenda through the process. Chaizvo chaizvo ndokuti ubatsirike. Okay. A lot of people with different problems. Chinoitika ndechekuti isimba rinoshanda pandiri. Handiti simba remudzinza rangu, simba reve mumvura ndorakanya remodomain to me. Handiti but simba reari azvo rinoita ndezvekuti kana zviri zvekuroyiwa, zviri zvepamweya rinokurapa. Without problem igona problem haritadzi. Azvinzwisa. Because zvinenge zviri zvekuroyiwa. Kozoita zvinhu zvekuti zviri natural, like hazvina kuroyiwa mukati. Handiti timi zvenyu makatoita ronda renyu, makangokwara zvenyu mamatorerera ronda riya ratova kenza. Azvinzwisa zvandataura. Hazvina kuroyiwa mukati izvi. Handiti tinorapa kenza. Handiti pera dududunya tinorapa kenza. Handiti zviri smart. And like icho ndichitanga kupinda mune izvi ndochi chandakatanga kudiscover why, because vaitongondipa vanhu vachinowa nekenza ndichivarapa ichipera zviri simba. Handiti vembereko tinovagona zvikari. Handiti kana zviri zvekuti anzi kurapwa, kana takutaura kurapa takutaura kurapa kwezvinhu zviri kuoneka panyama zvisiri zvepachi, zvisiri zvepamweya. Because zvepamweya ndati